Amai mungora kuita dzaiwe nyuko. Ari kuramba kukuruza chibawe. Saka tuda tokuruza chibawe naye ndiko unobva upfu. Unoduta. Chikwe. Ari kukuruza chibawe. Ati ndenda nete ndorova chikuruza magesengwe. Wewe kana usingade kukuruza chibawe ndiko unobva upfu kuno. Saka uda kuti zviite sei? Aiwa iwe andakuruza chibagere. Andi unokuruza chibawe. Andakuruza chibagere. Aiwa. Ndokurova iwe. Sanjairire. Ndasingatumira upfuni. Unachaukana na amai muri kumona mano ere. Uziona ka? Iya. Undo murova. Mira woni. Amai Uya. Ndakuzadza iwe, ndakuzadza. Nakuya noshuka. Hembe chaya akutengerei. Nasuna akuda upfu wedu. Kakane matete. Yeah.